mutori wenhau ane mukurumbira muzimbabwe vahupo ching'ono vanoti sarudzo dzemuzimbabwe dzakabirirwa, vachisimbisa kuti sadc haikwanisewo kupindira. Sadapinda mashoko ataugwa nahupo chikono achiti aiwa vakomana udzanai chokwadi, aiwa ndopano kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Sati chipinda munonzi sarudzo dzemuzimbabwe dzaive dzakaipa uye dzakabirirwa, asi zvakakosha kutaura navagari chokwadi zvapera uye hapana chichaitwa nesadc. Vanodaro mashoko anotaurwa nahupo chikono, mashoko avo ari kuuyawo paine mutauro wekuti vachamisa vachiri kuzama kuita kuti sadc ipindire igadzirise zvinhu. Saka ndo mashoko anotaurwa nahupo chikono achiti aiwa vakomanaka zvina nimudze vanhu chokwadi kuti aiwa yes maelections emuzimbabwe vari shuwa kuti akabirirwa, asi zviita zvekuti sadc hapana kana chaichamboita. Saka ndo mashoko anotaurwa nahupo chikono achiti aiwa udzanei chokwadi nokuti sadc hapamborina kana zvaichambofambira. Chimbotudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ahupo chikono. Hupo chikono munomuziva kuti anofambira nyaya rejournalist, anozivikanwa muafrica yose, kana tikati kana musouthern africa anozivikanwa. Saka chimbotudzai mafunguro enyu, pinai mucomment section medu, musangano subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.